Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessage. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndeine nyaya iyo yandiinayo. Handizivi kuti ndingati isecret here kana kuti, but ndiri kutodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndinoshanda sasecurity guard. Pabasa apo pandinoshanda panopaka motikari dzakati wandei. Saka pane vamwe vanhu vanouya usiku. Vanhu ava ndinoti kana ndikataura navo, ndikada kutaura navo, then muridzi wepamapremises ipapo anobva achizondifonera kunyangwe ndisati ndamuudza kuti pane vanhu vanga vauya pano kana kuti pane vanhu vari pano. Anobva andifonera. Paanofona anenge achipopota achinditi usabvunza vanhu zvisina basa. Saka ndiri kuda advice kubva kune vedare renyu kuti mune ramangwana kana zvikazonzi pane chinenge chaitika pamapremises awa, handizopindi busy here, because last weekend iyo wainge uri musi weSunday pakatouya imwe kombi iyi. Payakauya ndakaona kuti vanhu vacho vairatidza kuti vainge vakapfeka vakamonera micheka iyo inopfekwa nevanhu vanoita zvemashavi. Ndo zvandakaona, kunyangwe vainge vakamira nechekure neni. Murungu ndokubva achizondifonera akabva anditi uri kumirizika chii? Siyana nevanhu ivavo, iwe ita basa rako. Ndakazomubvunza mangwana acho makuseni, ndikabva ndachizoti kwaari, ko munogoti ndige ndichiita basa rangu, but kana ndikada kuita basa rangu then munobva mandiudza kuti ndisariita. Kukana dzanga dziri mbavha. Akangoridza tsamwa muridzi wepremisi ndokubva aenda kwaakaenda. Zvimwe zvekare zvinoitika apa pandinogadha mukomanashi, ndinonzwa mavoices evanhu vanenge vachitaura. Vanhu ava vanenge vachitaura like toti kana ndikanzi ndinenge ndakagara nechekugedhi, ndigereko kugedhi ikoko, ndo pandinotonzwa vanhu vachitaura. Vanenge vachita sekunge vari muoffice. Ndobva ndaendako ndichiti zvimwe kuda dzinenge dziri mbavha dzinenge dzapinda mumaoffices, but ndasvikako ndinobva ndaona kuti kunenge kusina kana vanhu. Kana ndikaona malights akabatidziwa pandinenge ndofamba ndava kuda kusvika padhuze nekumaoffices, malights aya anobva achizodzimwa. Kuti anenge adzimwa nani handizivi. Nerimwe zuva ndakati ndichifamba ndava kutoda kutovhura door repareception kuti ndipinde ndige ndichiona kuti vanhu vari kumbotaura varimo here mukati zvechokwadi, kana kuti ndainge ndichingonzwawo kuti mune vanhu vari kutaura plus wifi yainge yaenda. Saka ndainge ndichida kuona kuti pane ainge adzima here wifi. Saka ndakati ndichingonobata door, mukoma ndakavhunduka, ndakapotsa, ndafenta. Mushure mekunge ndanzwa munhu akandibata pabendekete rangu, ndakatonzwa ruoko rwemunhu. Ndakacheuka. Pandakacheuka handina kana chandakaona. Ndakazoti ndichinocheuka zvekare ndichinotarisa padoo rekupinda mureception, rainge rakavhurika, but makey ndainge ndichiri ndakamabata mumaoko ndisati ndakinura. Chakandinetsa ndechekuti pandakati ndichinotocha tochi yangu padoo, ndo pandakaona kuti dhoo iri kuvhurwa kwaro kwarakaitwa zvakaita sekunge munhu akarivhura akaita sekunge akagwejenura dhoo, because rainge richitoratidza kutoti rainge rakakiwa rikaita zvekumanikidzwa kuvhurwa. But mangwana acho makuseni pandakati ndichida kupa report pane umwe uyo anoshanda day shift paainge auya kuzorilifa shift yangu, pandakaenda naye kureception, chakandishamisa mukoma ndechekuti dhoo rainge rakakiwa. Ndikatorikinura ndikatoti aikaka, ko dhoo iri ko zvaranga rakambovhurika wani tikapinda zvose mukoma zvainge zviri in order. Ipapo pandakati ndichida kupinda uri usiku, ndichida kutarisa kuti wifi yainge yakabatidzwa here
ndakati ndichingoti ndichida kupinda ndakangonzwa mwoyo wangu uchiti usapinda. Saka ndakati ndakamira padhoo ndakanzwa imwe mhepo yakapindamo murumu imomo. Ndichingonobvisa gumbo rangu padhoo, mhepo iya yamukoma yakabuda zvekare mumba imomo ndokubva yachizovhara dhoo zvekuti potse ndatokuvadzwa nedhoo ndokubva rangokika zvekare. Saka ndiri munhu wekuti ndine zvivindi mukoma. Dzimwe nguva ndinokwanisa kunzwa zvimwe zvinhu zvekuti dai ainge ari umwe munhu anokwanisa kana kutora mabasa. Ndakati nerimwe zuva ndainge ndakarara, ipapo kunze kwainge kuchitonhora, ndakaona kuti kuramba ndakarara pacheya, ndakaita zvekugara pacheya, ndainge ndava kufriza makumbo nechando. Ndakabva ndachizotora chimwe chimeti icho chandiinacho ndokubva ndawaridza, ndikatora nejira rangu ndikagonya hangu ndakangoburitsa musoro chete, asi ndainge ndisina pfungwa dzekuti ndinge ndichizobatwa nehope. Ndainge ndakatosvinura ndichitotarisa zvangu ndichiona kuti kunze kwakamira sei. Ndakangotanga kungobatwa nehope zvishomanana. Ndakati ndichangobatwa nehope ndakanzwa kuti pane munhu akafamba. Munhu uyu akafamba akauya akasvika apo pandainge ndakarara. Munhu iyeye mukoma akauya ndokubva amira, ainge ari kugotsi kwangu, akamira akanditarisa ende ainge akabata banga. Ndainge ndichimuona ndiri kuhope kuti kumashure kwangu kune munhu akamirako ari kuda kundikuvadza. Akaita nguva yakareba ainge akangonditarisa akabata banga. Ndopandakazoita zvekuridza mhere because ndaita sekunge munhu ainge akatsikirirwa ndisingakwanisi kumuka. By the time pakati achinonyangarika, iniwo ndichinzwa kuti icho chainge chakandibata chakanditsikirira chainge chaenda. Ndopandakaridza imwe mhere yekuti vamwe vanogadha panext vakatondinzwa ndichiti maiwe. Ndopaakabva achizondifonera umwe wandinowirirana naye akanditi zvose bho here. Ndikamuti bho, ndanga ndabatwa nemadzikirira. Akaseka zvake. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvandiri kusangana nazvo kumapremises uko kwandinoshanda. Zvino murungu wandinoshandira ane security iyo yandinoshandira anowirirana zvisingaiti nemuridzi wepamapremises apo pandiri kugadha. Ndakatomboenda kumaoffices ndikakumbira kuti ndinge ndichichinjwa ndinge ndichienda kunoshanda hangu somewhere else, nekuti kune kumwe kure uko kwatine mapost ikoko vanhu vazhinji havafariri kuindako. Ndikati munondiindisa hangu ikoko zviri nani kuti ndinge ndichinoshandira kure kusingafarirwe nevamwe than kuti ndirambe ndichishanda pamapremises awa. Ndakachinjwa zve1 day. Mushure mekunge ndachinjwa zve1 day mukoma, ndipo ndakabva ndachizoudzwa kuti kana ndisingadi basa ndinofanira kuti ndige ndichiregedza kuuya kubasa kwacho. So I need advice kune avo vachandipa maadvice. Ndinotenda nemaadvices enyu amuchandipa kuti ndinge ndichiregedza basa. Ndinotoda kutoregedza basa racho, but kwekuti ndinozokwanisa kuzoriwana rimwe basa mushure mekunge ndasiya basa pano pandiri kushanda hakuna. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Yapakaipa. Confession iyi yandikuda kukuverengerai ndamboiverenga makuseni, but video racho ameno zvaranga richiita, saka ndatongokansela mavideos acho awo anga achingoti processing. Ndava kutotangidza zvekare kukuverengerai confession yacho iyoyo. Hanzi mukoma Nashi, makadii zvenyu? Ndinoda kureururawo kuti ndakatanga kuenda kune imwe church mushure mekunge vanhu ava vauya kulocation kwatinogara. Ndichati ndinogara hangu muSoweto, but sandimo mandinogara, ndigere muno muJoburg. Church yacho iri muno muJohannesburg. Pastor vacho ndeve muno muSouth Africa, but vanhu vazhinji vanonamata muchurch iyi ndeve kuNigeria. Saka vakauya kulocation kwatinogara, vainge vaine karori kavo kavainge vainako. Motikari idzi
dzainge dziri 2 vainge vakazadza motikari nehupfu nemakabheji nemabhodhoro emafuta. Saka vaifamba vachipa vanhu, but pavaifamba vachipa vanhu ndaitofungidzira kuti vari kutengesa. Saka vakazoti vasvika pamba pandinogara, ndainge ndakatodongorerawo nepafenzi ndichida kuona kuti how far. Vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichitora hupfu nemafuta nekabheji. Ndikatoti mari handina. Vakati ndezvemahara. Ndakabuda ndokubva ndaenda ndikabva ndachizonotora 10 kg yehupfu, ndikatora mafuta, ndikatora nekabheji. Ndikati are you sure zvinhu izvi ndezvemahara? Vakanditi hongu. Vakandibvunza kuti zita rako unonzani? Ndikabva ndavaudza kuti zita rangu ndinonzi Tariro. Vakabva vati Tariro, it's nice to meet you. Saka tiri kufamba tichipa vanhu hupfu uhu hwatiri kupa mafuta nekabheji, vanhu vanotambura. Asi Tariro, takufarira, we want you to come to our church. Vakabva vachizondipa chimwe chiflyer. Vakabva vati vainge vachida kuti ndige ndichizoya kuchechi kwavo. Ndokubva ndachizoenda kuchechi. Vakandipa task yekuti ndiri kufanira kuti ndige ndichitsvaka vamwe vanhu vakawanda avo vanenge vachiuya kuchechi kwavo. Vachange vachizondipa 2000 each and every month. Zita rangu muchanditi Tariro. I've been living muno muSouth Africa for the past 4 years. Ndakauyawo muno muJohannesburg ndichibva kumba kuNorton, ndiko kwandakakurira. Pandakauya kuno kumukoma ndakatanga kushanda hangu muno muSouth Africa, asi zvinhu zvainge zvakaoma. Ndainge ndichiita zvemapeace job, ndichiitawo zvekungoti pano nepapo. Kudzamara ndazotanga kugara neumwe murume wandakagara naye, then ndikazorambana naye. Mainge muri mugore ra2023 apo patakarambana. Saka zvinhu zvangu zvanga zvisiri kumbofamba zvakanaka pose apa until kubva apo pandakazosangana nevanhu avo vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizoenda kuchechi kwavo. Kuchechi uku ndichati chechi yacho iri kunonzi kuRosettenville. Ndakaendako iri Sunday. Pandakaendako mukoma ndaingoti nekuda kwekuti vakandipa zvavakandipa, kana ndikangoendako maybe for one Sunday ndobva ndaregedza kuramba ndichiendako. Ndaingoda kungobvisa nyadzi chete. Saka ndakazoti nguva yekuti ndainge ndava kuda kuenda kumba chechi yapera, ndopavakanditi Sister Tariro, do not go anywhere because the pastors they want to see you. Ndakabva ndachizotanga kutaura nomumwe musikana muSouth African. Ndikabva ndanzi Sister Tariro, you are very lucky. Do you know kuti you have been chosen by our church kuti each and every month you are going to be given 2000 kana kuri kunzi ukaramba uchingoya kuchechi kwedu. Ndakaseka ndikati zviriko here zvinhu zvakadai zvekuti unonzi unobhadharwa kuti unge uchiuya kuchechi? Akanditi yes, uchange uchizobhadharwa. Ndikati kasi muri kureva kuti munenge muchindipa magroceries e2000 here? Akati no sisi Tariro, we are going to give you cash, real cash, each and everyone that comes to our church watinenge tafarira after each and every 4 Sundays. Like izvezvi, this is your first Sunday, then the next, then the 4th Sunday uchange uchizopiwa mari yako. Ndikati you are lying. Akabva achizonditi you will see. Ndakazotorwa mukoma ndokubva ndachizoendeswa kune mamwe maoffices. Church iyi ndichangoiti inonzi the House of Abundance, ndo zita randichaipa. Ndakatorwa ndikabva ndachizoendeswa mune imwe room. Chakandinetsa ndichinopindamo muroom imomo, ndakabva ndachizoona kuti Jesu, picture raJesu uyo ainge akanamatidzirwa kumadziro sandi Jesu wandinoziva. Ndakashamisika ndikati mumwoyo mangu ndiJesu upi ane rasta uye zvekare ari munhu mutema akatobata muchinjiko wake? Ndo mapictures awo arimo muoffice. Like ukapinda muchechi macho everything is normal, but kune kwaunozoenda kuseri uko kunoitirwa mameetings ndokwaunoona kuti chitendero chacho chakatosiyana. Jesu wacho watinonamata muchechi munhu mutema. Ndakazoti
ndaenda muoffice, then one of the usher akabva anzi aifanira kuti ange achitora ma-ID numbers angu. Vakati sezvo ndiri wekuZimbabwe vachange vachizotora passport number. Vapedza kutora passport number, mukoma pane akauya nekasmall tablet. Mona kana ukaenda kubank uchida kunovhura bank account, vanenge vaine kamushini kekuti unodzvanya so then fingerprint rako vobva vachizotora fingerprint. Ndakanzi ndinge ndichidzvanya kanhu ikako, vakatora mafingerprints angu vakati this was for registration, nekuti vanhu vavanenge vafarira havari kuti vange vachizoita mafake members. Saka after 3 weeks, 3 times after that Sunday, ndo pandakabva ndachizonzi ndinge ndichidzoka kuoffice. Ndakadzokera zvikare kuoffice kuya. Ndadzokera kuoffice ndakabva ndachizopiwa Gemens iroro rainge richinhuhwirira imwe perfume ende rainge rakatosonwa nemucheka uri white, pure white, but wakatosiyana nemucheka uyo wekumasowe. Ndakanzi Gemens iroro ndiro randinofanira kuti ndinge ndichipfeka kana kuri kunzi tinenge tadaidzwa kuma-meetings. Ma-meetings awa mukoma tinoita a meeting the Monday after tapiwa mari dzedu. Unofanira kuti unge uchienda kuchurch na 10 p.m. Kana taendako mukoma, then tinoita meeting uko kwandakuudzai kuti kune mapictures aJesu, but Jesu uyu ari munhu mutema. Malights anodzimwa, then vanotanga kutoridza ngoma idzi vachidziridza, vanenge vachidziridzira pasi pasi. Then pane vamwe vamufundisi vanongouya once that Monday after tabhadharwa. Mufundisi uyu ndiwe muno muSouth Africa. Kana auya havaparidzi, havaiti sei, vanongotaura zvavanotaura, but inini handikwanisi kunzwa language yacho, but vamwe vatinenge tiinavo vanenge vachitoratidza kutoti vari kutonzwa zvose zvinenge zvichitaurwa navamufundisi ivavo. Then after that vanobva vachizobuda vobva vaenda, tozosara tichinamata. But kana patinosara tonamata tinenge tava kunamata tiri mune big hall yavanoti the great white hall, ndo matinenge tichinamatira tiri imomo. Saka after each and every 4 weeks ndinobhadharwa 2000. Now nyaya iripo ndeyekuti ndiri kunzi ndinofanira kuti ndige ndichifamba ndichirecruita vanhu avo vanofanira kuti vange vachizoya kuchechi uku. I'm scared kuti ndinokwanisa kuzopinza vanhu mune zvimwe zvinhu zvinokwanisa kuzovatambudza mune ramangwana, because ndine dzimwe hope dzandinorota kubva zvandakaudzwa kuti vari kuda kuti ndinge ndichizofamba ndichirecruita vanhu mumalocation tichidaidza vanhu kuchechi. Ndakarota ndirimo muchechi imomo. Ndakati ndarota ndiri ndega ndirimo mugreat white hall, ndo pandakaona kuti madziro akashanduka. Ainge asisiri madziro ewhite, but madziro awa ainge ashanduka, ainge ava nemamira. Mamira awa aitofema achitoita sekunge vanhu vanorarama. Pandakatarisa ndo pandakabva ndachizozviona kuti ndainge ndirimo ndakapfeka gemenzi rangu rewhite, asi kumashure kwangu kwainge kuine murume ainge akapfeka sutu ari mutema-tema, asi ainge aine ziso 1. Ziso rake mukoma rakatanga kukura kusvika radya musoro wake, akasara angova neziso chete panzvimbo pemusoro wake. Ndakamuka hana yangu ichirova, ndikashaya kuziva kuti hope idzodzo dzinoreva kuti kudii. So ndainge ndakanzi by September ndikufanira kunge ndarecruita at least vanhu 2, but so far mukoma hapatomborina munhu wandakwanisa kuenda naye kuchechi, because pandinenge ndichida kuparidzira vanhu kuti uyai kuchechi kwandinonamata, it's like ndinonzwa munhu anouya anobva abata rurimi rwangu zvekuti ndinenge ndava kusakwanisa kana kutaura. Saka mwedzi uno waOctober pawakatanga vamwe vakapiwa ma2.5, ndini ndega ndakapiwa 2000. Saka ndikungoda advice kubva kune vedare renyu kuti zvinhu izvi zviri kuitika zviri normal here kana kuti hazvisi normal zvachose. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Confession iyi ndo yanditambudza vadiwa vateereri kuti ndige ndichirekodha. Ndairekodha ndikaposta but yanga ichingoti processing, ndokusaka ndanonoka kuposta. Asi ngatitaurei